Tinoti kwazuwai pakirawa. Tinokutenda iyi nekuti gamuchira nekusubscribe ayo tinotenda makomenzi enyu ari kuonekwa tinotenda. Nhasi vabereki tauya nenyaya yemugwagwa tichikurudzirana nekudzidzisana kuti paholiday inoyi mvura iri kunaya. Panenge pachinaya mvura paya ukasvika pamusika kana usvika pane zvinhu zviri kutengeswa, please ndapota musatore zvinhu musina kubhadhara. Musatore zvinhu musina kubhadhara. Ini ndiri pano madzibaba Chidhumbe ndisekuru Gokwe. Ndine zvandakatoona munyaya dzemugwagwa izvozvizvi. Saka toti nhasi tidzidzisane tichiudzana zvinoitika zvinoshura zvinoonekwa handitika zvinotyisa zvinoshura handiti. Rimwe zuva takanga taenda kunzvimbo inonzi Chitekete kuGokwe kwedu kumusha uko. Tatoti tiende kuholiday tinoonawo vabereki nehama. Tasvika pane nzvimbo inonzi iyo paGalivha. Vanoziva vanoziva kuti ukabva paChitekete unoenda panonzi paChirisa, woenda panonzi paKopa, woenda panonzi paSandura, uchibva paSandura unoenda paVeterinary panova pedo apa paSasame 2, uchibva paSasame 2 woenda panzvimbo inonzi paGalivha. PaGalivha ndo panosangana nzira inobva kwaMambo Chireya, inobva kuHongoro, inobva kuMadzivazvidu handitika. Yese inobva kukaHobo kupi vanotoiziva nzvimbo iyi panonzi paGalivha. Ndo paunopindira Mutara. Bozoku inobva iri dust yozopinda Mutara yasvika papi? Yasvika paGalivha. PaGalivha pane chikoro chinonzi ndichazoti ndio Mamangwa here kana Rugora imuti mutema paMamangwa. Ipapo ndo panonzi paGalivha. PaGalivha inzvimbo iri mumakomo. Patori panzvimbo iri mumakomo inenge iri pakati pemakomo zoti nzira inotopfuura Tara ichitoenda kuChitekete inopfuura pakati pemakomo. Vanoenda kwaChireya Madzivazvido panotokwirwa gomo paunotokwira napo. Panzvimbo iyoyi panoitika zvinhu zvinoshura zvakawanda, panoitika zvinhu zvinoyera zvakawanda. Ndinotoimba kuti nzvimbo iyoyi inofita iri nzvimbo inoyera nekuti zvinoitika ipapo zvinhu zvakawanda zvinotyisa zvinoshura. Nzvimbo yeGalivha inzvimbo yekuti tichibva kuGokwe Center tinotanga kuti tingoti mhanyei, tinoti tichibva pana Kanyi tobva tati pana Swiswi, tichibva pana Swiswi tobva tati paHalfway, tinongoti ngatigedzai tingoti mhanyei ni short tinobva tati paCMB pane Mangwe. Pane chikoro chiri apa inenge Idzire inofuta iri Dzire, chikoro chepana Dzire here pana nyanyazoziva. Toti pane Mangwe tobva ipapo toti pane Mangwe High School. Nemangu High School tichibva pane Mangu High School tobva tati dzike tova pana Gwave, tichibva pana Gwave toenda pana ndo Dzire here kana ndochi panondivhiringidza ipapo pana Dzire nani. Right, tichibva ipapo tinobva tasvika apo pane chibhorani apo chekuvava icho. Tichibva ipapo tobva taenda Masakadza toti Muti Mutema. PaMuti Mutema ndo patinoona Tinofu inoenda kuDefe. Hani munonzwisisa Tinofu inoenda kuDefe tinoenda paMuti Mutema. Before Muti Mutema ndo pane Tinofu inoenda kuDefe. Towana Huchu nana mambo kangwa kuti mambo ani but vamwe chete. Right, tichibva paMuti Mutema takuinda panonzi paGalivha. PaGalivha ndo paMamangwa handiti. Right, panzvimbo iyi yandikutaura pane tikatsaona dzakasiyana nguva nenguva. Pato negonyeti rimwe rakadodonera mugomba rarowana netractor. Tractor zvakaita yakanga ichibva kusaidi kuMuti Mutema ichinotena kupinda Chireya Road. So track raibva kuChitekete bozi ndo kune Semwa Mine kuChitekete kuno vanoziva kune kunotakurwa kuSemwa Mine ndo kwaibva track iroro. Saka time yakati amuziva kana uchitena track riri kubva uko riri kubva kwamuri uko tractor iri kubva kunoko. Saka tractor yakabva yanokona nekumberi kwegonyeti. Saka gonyeti parakaona kuti tractor yakusvika da kuti dzveka yabva norova tractor kwakunowira mugomba harakatonospina chiona kuspina kwetracka kuti track iri anodonhera mugomba nemusoro trailer ichibva yazoteera ndo madonhero akaita track iroro. So panzvimbo pandika zvakawanda pane matsaona akawanda nditika ipapo bozi kune pavakagadzira rodhi vaitora vhure mugomo riya richiita sei saka pawaita gomba kuside then gomba kuside zvokutoti kana mota ikasabata mabreak kana ikasaita sei inonowira uko. Zvakare apa panzvimbo pane nzvimbo pandikwa business rakasiyana paGalivha. PaMamangwa pandikwa mabusiness vanotengesa nzimbe, vanotengesa mapopo, nguva ipi vanotengesa huni, panotengeswa maratya, panotengeswa zvinhu zvakasiyana paGalivha apo.
Kuna vanopaziva vanotoziva zvandotaura izvi. Panzvimbo ari mugomo zvokutoti nguva yechirimo yai pane miti iripo but inenge yakaoma isina kana mashizha. Muri kubata nyaya dzacho. So panzvimbo ngatingoti panzvimbo panoyera makare kare nguva yadarika iyoyo pane bhegi rakambodonhera ipapo panzvimbo inonzi Gulliver. Handingati rakadonha kumakare kare kumashure pane bhegi rakamboburutswa. Pane munhu akaburutsa bhegi resiriro, aburutsa bhegi resiri rake aenda kwaChireya, ndobva aburutsa bhegi resiri rake pabhazi rakanga richienda kuChitekete, ndobva asara nebhegi rere. Saka the time akasara nebhegi ndobva atoenda naro kati bhegi iri hapana kana problem, bhegi zvitori mubhegi nezvinhu zvangu inini zviri mubhegi zvakatokosha, zvitori manake, hembe dziri dzakanaka kudarika dzangu dzaita sei dzanoenda nadzo ndobva aenda nadzo. Bhegi rakadzoka rega pabus stop yepaGulliver. Radzoka rega pabus stop ipapo ndobva ragara kwenguva. Vanhu nevanhu vaiuya vachitora bhegi riya woenda naro raingodzoka. Ukaenda chero kapa munhu hembe chero kaita sei dzaingodzoka paGulliver. Bhegi iro rakaita time zvokuti vanhu vanoziva panzvimbo yeGulliver vanoziva nyaya yebhegi iro kuti bhegi rakatombotora time riripo paGulliver ipapo, rakatora nguva refu chaiyo richingoonekwa riripo. Hatizozwi rakazoparara sei but bhegi rakatombonetsa chinzwikama kuti paGulliver pebhegi, paGulliver pebhegi. Pane umwe zvakare akaba mbudzi, hatizivi kuti akadziba nzvimbo ipi, but mbudzi idzi auya nadzo paGulliver achida kuzodzikwidza paGulliver. Akatouya nembudzi idzodzo ndobva asvika paGulliver pepe, ndobva akwidza mbudzi dzake mubhazi aenda nembudzi kuHarare. Achinosvika kuHarare akawana mbuti musina mbudzi. Mbudzi dzakanga dziripo paGulliver. Handisingazikani dzakazopera, bozi mbudzi dzakagara panzvimbo yeGulliver dzichingobereka dzichikura dziripo, dzimwe dzichingopararawo, dzimwe dzichiinda matanga. Dzaindawo matanga bozi zvachete dzainda matanga evamwe dzaibva dzatongonoberekawo matanga imomo dzichingotengeswawo zita sezvo zvaifamba zvakanaka. But dzai paGulliver waiti chero ukaida kuibata, chero wakatoisenga chero ukaenda nayo waigorongona mangwana wanoitengesa kwaitengesa unoona yadzoka paya. Kana kuti wada kusvika nayo kwaro muchirugu mako kuti harikedzanisi muchirugu yaitongodzoka. So asi dzaigara muzvirugu kana dzaigara munzvimbo dzevanhu inenge yaenda yega. Mbudzi dzakanga dzabiwa samwe kwadzabiwa dzikadzoka ipapo dzega. Pakaitika zvinhu zvakawanda panzvimbo yeGulliver. PaGulliver apa vanhu vakawanda kuti chero waigona kuti ukaba chinhu kwawachibira mapurisa aikubatira ipapo. Vanhu vazhinji vaiti vakaba zvinhu kwawazvibira vakauya nezvinhu kana kuti vachida kunokwirira bhazi ipapo, kana unokwirira bhazi ipapo waba chinhu. Kana mbanje dzedze vanenge vachiita zvokurima mbanje zvezve zvokuti wabva nembanje kwaita waigona kuti uchitongosvika pabus stop nembanje dzako chironga usiku mupurisa anogona kuti ungotoburuka mubhazi mupurisa kuti chinhu chawatikatakura ichi wautosungwa. Saka panzvimbo panoitika zvinhu zvakawanda. That's why ndati handinyatsoziva zvangu but paGulliver panofita pachiita sei pachiyera pane zvinoitika ipapo. Saka zvakaizoitika isusu holiday taendawo kumusha kwedu kuChitekete. Tabva kuChitekete kuya tatosvika paGulliver pepe taida maratya, takatora maratya isusu in fact tisati taona maratya pakasvika bhazi reFusion Pets ida kutakura vanhu ndobva rasvika rikamira pai. Saka ramira pakanga pachibva another car kusaidi kumuti mutema, mota ichibva kumuti mutema. Isusu takabva tati harikidza tidi hatinga overtake bhazi, bhazi munoziva mamiriro emabhazi rinenge rakamira hafu kutara hafu kubus stop. Bhazi netumota diki zvasiyana plus paGulliver pacho ipapo road yaita kunge kuchereka. Saka isusu takabva tatopaka shure kweFusion Pets. Handiti kwaiuya imwe mota yaitouya ichiuya kumashure yaioposana neFusion Pets. So isinobva tasvika tikapaka mota yedu kushure kweFusion Pets. Tapaka paita maratya, patori maratya atori pabus stop. Aitsoke rekedza titenge maratya. Tatomira pai takatrai kuridza huta tikaita sei. Hapana munhu akabuda, hapana munhu atakaona panzvimbo ipapo. Bhozi yakanga iri nguva yeusiku but papakanyorwa kuti maratya $6 saga. Kurati musaga munenge mune mabhagedhi 3 kurati bhagedhi rega raita $2. Isu toda maratya but hapana munhu. Bhozi kwatonogara mungoziva kuti magetsi chichichi kati rekedza titenge maratya anotibatsira kwatiri kuenda kwese kuti kunozono mashayiwa. Rekedza tingobva tatenga maratya ndobva tatoburuka pepe tatodidi nabhuru wangu hapana madzimai Chitumbeni toita sei maratya tiri kumada hapana munhu. Tikati aitsoe ngatitese handi maratya angu $6 isu ngandingosiye mari pasiri perimwe saga paanozosumudza rimwe saga achazowana mari. But mistake yakaitika isusu takanga tisina change, takanga tine $10 yakabatana but toda saga 1. Tikati anyway rekedza titese tingosiya haisi problem patichazongodzoka tichazongoodza kuti apo musi wakati patakadai takafura tikatora saga hamukona. Saura ungatete rai madzimai Chitumbeni isusu zvatoda maratya ngatingoita sei
ngatingosiyai $10 tingotora saka tongonopongorerana haisi problem. Mari haisi problem, tinotsvaka imwe. Patichazodzoka tichazongoudza kuti anochi takaona kuti tiinde tisina kusiya mari zvasingaiti. Ndiva tasiya $10 pasi pesaga. Bho haisi tatotora saga roti taisa mota tatopinda munzira takutoenda. Right, tasvika pamuti mutema takabva takutakura vanhu vaviri. Saka chitobva tatauzira imari uswa gokwe tikati hatizozwa kuti munobhadhara mari uswa gokwe zvanzi hati pana tinobhadhara $3. Saka it's okay, ngatitese ngatiti. Ndiva takwidza varume vaya takutotaurawo nyaya tisase tichienda. Saka takanosvika mugokwe mainayo. Tasvika mugokwe kuri naya varume vaya kuda change, isu hatina change. Hatati anochi vatipa $10, isusu hatina change. Tatapo tatipa $10 but hatatsvaka mai ndingaona ani apa kuri kunaya kuti buruke titsvake change. Hatiita sekuti tidisu. Saka the time yekuti mburu wangu yarutodriver arutotasa padashboard arona pane $4. Isusu zati $4. Hatina patambotenga chinhu, hapana kana patambochinjwa $4. Apa vanhu vanaona chi vana $4. But akabva tangoti ano neconfidence vanatongotora kuti no hapana $4. Ndiva tatora $4 eno vatachinja chi vanhu vaiva. Ndiva tatoenda. But hama dzangu ka takanetseka. But ine kuziva kuti paGulliver pane zvinoita se zvinoitika. Ndakabva ndatongoziva kuti pamaratya paya maratya yaya atatora pamasembi pamamangu paGulliver paya ndo change yatapiwa kubva pamaratya tataita se ataita zvezve. Saka zvakanga zvinhu zvokuti hama yangu zvakaitika kwatiri. Zvakanga zvinhu zvokuti ndakatoona kuti aiwa hatinganyarariwo chinhu chaitikawo kwatiri isusuwo mazuva taitobvawo kwataitobvawo kunobata basa kumisha yedu. Handiti tabva tasanganawo nezvinoshura zvinoshamisa kudai. Tikati iyo tikuudze iwo kuti please zvinhu zvemunzira zvemigwagwa musatora musina kubhadhara. Takatodzidza zvidzidzo hatizivi nzvimbo dzatinofamba dzakasiyana siyana vanhu vanonamata. Ndakatoona uchishamiso kuti please kune vanopaziva panzvimbo iyoyo vanotondipoporora zvandikutaura izvi kuti zveshuwa nzvimbo yeGulliver tinoiziva inoitika zvakasiyana siyana. Panzvimbo pekuti ukapfuura ipapo usati wasvikapo kana uchidhiraivha kana wanga wamabhazi unofanira kutanga watonyatsokuona zveshuwa kuti kunzira iri kubva kwaChireya hakuna motokari here iri kupinda mutara. Kana kuti uchibva kuChitekete ukasvika ipapo reduce speed. Pozi pani pakevhi pekutodai pekuti ukasatonyatsoupangwarira zvakanaka unonopinda mune imwe mota. Unoona kupinda kune iri kubva kwaChireya kana kupinda kune iri kubva kugokwe iri yautena iri kubva kugokwe center. Bozi iwe unenge wakaflasha kumugomo ari kubva kwaChireya hakwanisi kuona kuti kune mota iri kuuya. Iwe ndonotoiona saka unofanira kutodzora speed wasvika ipapo. But isusu takachinjwa change nemunhu hatisina kuona. Takachinjwa change pamaratya tatatenga. Takasitosiya mari zvokuti daita takatotora maratya tikasasiya mari taitozongoshiya kuti kumari yadii. Ndo pamwe pacho paunozoona paipa tichizonzi kunda ndine mari but mari yacho handichaioni. Ko mari yanga izodaiso mari handichaioni. Saka ndo zvimwe zvatakasangana nazvo zvinoita se zvinoshura zvinokatyamadza zvatinosangana nazvo mukufamba. Saka tinongotenda vatendi kuti please paholiday pano patiri musatora zvinhu muri mumabhazi nepamawindo muhamatadza kubhadhara. Kandai mari yacho pasi chero yangasainunga. Iyo vanhu vaya vanotengesa mavhindi vanotozviziva. Bozi unotanga kuti ndipe freezit, ndipe chakati, ndipe drinkiro, ndipe airtime, wobva washandisa advantage wobva waenda. Aiwa vanhu special mugokwe zvangu ndokuudzai gokwe yese kubvira panotangira pabomba paya pano vanopaziva pabomba paya ipo paya hapana kuchipa futi ipo paya. Pane vakawanda ipo paya vanotora zvinhu papaya but aiwa vanozotongopupura iko kuti ndakazotombodzokera ipo paya ndatora chinhu nepawindo ndo ndadzokera. Titori nevamwe mai papaya vakapiwa mbambaira $1 but mbambaira dzakavapinza bisi kusvikira vadzokera pabomba paya kunobhadhara mbambaira idzodzo. Saka zviri kukurudzirai kune vese vanofamba please bhadharai zvinhu zvamune maita se zvamune matora. Zvakare makondakta musanyima vanhu chenji uchiti handina kumboona chenji haunozoita sei. Panditori nevamwe vatakatosanganawo navo vakatoya pakirawo panapa kutochema kutotambudzika kuti hapana munhu andakatorera chenji yake kumwe muchembere ndichimuti wabhadhara ndichimuti hauna kubhadhara. Handiti iye akauya achindira chenji kana tione tiketi zvikanzi handina tiketi ndo vakanzi hauna kubhadhara. Asi iye ainyatsokuziva kuti munhu ndabva naye kuHarare arira chenji yake but akatambudzika nechenji iyoyo. Akatotambura nechenji iyoyo saka mai vaya toita sei kuzotodzamarata kutoti vakaburukira papi. Ndokutonozosvika pavanoburukira kusvika takunokumbira kutsvaka kuti tingafamba sei kuti tisvike pavanowanikwa ndokuzopera kwenyaya ichi. Saka please tiri kuti aiwa kungotangira nzvimbo yegokwe
usatora chinhu usina kubhadhara. Usarega udzosera munhu change. Pabomba paipa pane zvakawanda zvinoitika. Unotenga nzimbe utovhunigwa nzimbe utosvitswa. Iwe wobva wamutsa mota yako wobva waenda. Kana kuloda bhuti rako nembabaira wobva watuta zvinhu wobva waenda. Please, pangwarirei ipapo. Pangwarirei ipapo. Pakaipa. Nzvimbo inonzi Gokwe yakaipa. Nzvimbo ndisandanyatsa kuziva nezvaizvangu ndekwane Mbudziya. Pane Mbudziya ndakambokufamba. Bozi ndoku head office yedu yemagraduation yechi zvakasiyana siyana. Ndo Gokwe Center. Zvakaita Gokwe yakamira kuti ndo Gokwe North. Gokwe Center ndo Gokwe South. Nembudziya ndo Gokwe North. Saka kana uchishandira sezvakaita maticha kana chivanoshandira ku North, vanotoenda kwane Mbudziya ndoko vanotoenda. Vanoshandira Gokwe South vanotoenda Gokwe Center. Vana Huchu ngati vana Manoti, vana Mateta vese vari Gokwe South. Pakunzvisa kwandozviita. Vana Mambo Njelele vari Gokwe South. Isu kwedu vana Mambo Chireya, ana Mambo Nemudziya vari Gokwe North. Vese vana MP Spencer Chuma vese vari Gokwe North. Ndo mamira zvakaita. Vese vana Masakadza I think vari Gokwe South. Vana Nemangwe. Vana Mambo Nemangwe vari Gokwe South. Manzvisira ndozviitawo inini. Saka tichazoita tichinzwisisawo patete tichifambawo tisangana nawo tichinzwisisa zvinhu zvegokwe kuti zvinhu zvakamira sei. Kugokwe ikoko kune nyuchi dzemashuwa dzitoriko. Kune makudo mapfene ariko anoshura zvinoera zvitoriko. Mapfene ikoko zvokutoti zviya zvokuti waba chunhu unotona bvene richiuya zvishuwa. Kune nganga dziriko dzatinotoziva. Kune vaya vanenge vachiti tazoenda Gokwe. Musangoti tasange mangowa munhu achitaura kuti Gokwe mototi tatowana madzibaba Gokwe, tatowana nganga yeGokwe. Vatoriko vatinotoziva izvezvizvi. Zvekuti izvezvi kutongotaura panapa pototi aiwa pane zvaitika zvakati ava zvimbotori kana maminutes zvimbotori kana nguva. Vanotozviita ipapo. Saka vanhu vari kuzoshandisa advantage manje yekuti ndobva Gokwe ndinorapa ndakazoda iso ndobva Gokwe. Tinadzo nganga dzatinoziva. Tinawo ana sekuru vatinoziva. Tinawo ana madzibaba vatinoziva. Vanobva muGokwe, vemugokwe vacho kwete vanobva vatori muGokwe macho. Amukona? Bozi Gokwe uchitobuda muGokwe unobva watorowa kana Mambo, tinana Mambo Simchembo, vana Mambo Nenyunga. Vana Mambo Nenyunga vafunga vanenge vatori musoro kuna bozi teta kutenda kuna Bhinga. Torowa tichienda takadai so. Saka Gokwe ingori nzvimbo yakakomberedzwa neMandevele, Mashangwe, Machichichi, Mazezuru anani. Mugokwe muna vanhu vakawanda. Bozi Gokwe zvakaita vanhu vaivinga cotton. Handiti? Vanhu vazhinji vaivinga cotton vachirima cotton imomo. Gokwe inevhu rakasimba zisingaiti. Saka mugokwe munoitika zvakawanda zvakasiyana siyana. Zviya zvokunoba maminda evanhu muchiita sei uko kune zvakawanda zvinoitika zvinotoshura. Tichazotoya ndo futi kuya kwokufira mukomana uya kusavigika. Kugara mochari uya. Ndofunga kune 2-3 vakaita sezvozvo. Tichazouya futi nenyaya idzi tichizokuudzai panyaya dzekufa. Tine nyaya dzakawanda dzavanhu hopo vakafa zvisina tsarukano vakatadza kuvigwa muGokwe. Vamwe vacho nanhasi vachiri kutongonetsa nanhasi. Saka tichange tichingokuzisai but chokwadi chiripo paholiday panapa. Please musatora zvinhu mugwagwa chero kunga kwaMurewa, chero kunga kwaMutare, chero kunga Bulawayo, chero kunga kupi. Vanhu vakuziva mishonga. Vanhu vakurombera mishonga, vakurombera mabhizinesi avo. Saka iwe wapinda mushopi memunhu wobva waba. Aiwa zvitori nani utopiwa change extra. Wega usina chawabatira munhu azvitori nani izvozvo. Pano kuti iwe unoita mutactic wokuti unopinda mushopi wobva watora chinhu. Baba unopinda busy. Munhu anokurambira kuti ina handina chinhu chakambotorwa. Handina. Chiona manje takufikisana manje. Amukona. Sando zvinhu zvatiri kukumbira paholiday panapa dzisai vana venyu vasanotora zvinhu mumashopi evanhu. Please. Musatora zvinhu zvasina kupiwa. Tangai manopiwa zvinhu. Wobva waita sei? Wobva wabhadhara. Tinokutendai. Tinoti stay creative. Stay creative. Stay creative. Stay creative. Subscribe, like and share. Stay creative. Tinokutendai. Rambai muchisubscribe Kirawa yedu ikure. Rambai muchisubscribe Kirawa yedu ikure. Braka Chongweni Capital Studios. Tinokutendai.